Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Enyu. Makuta chifuta. Ndashawa titi brush yangu. Anakuti mashaye ini ndati chii chamuri kuita ipapo. Ndoda kwesha mazino ndashawa titi brush yangu ndataura reni. Kwesha mazino ne broom. Saka ndodika ndashawa. Chiku. Kana zvingaita zvinabasa ndorega. Chiku mumengo. Chii. Kana zingati ndongoenda kurufu kwacho ndisina kukwesha mazino. Kuma kuita ka. Siya pasika. Munhu sombodia kudako. Ndati ndakwenda. Kwendepi? Kurufuka ndisina kukwesha mazino. Kurufuka muri kuenda. Muri kukangana ere kuti ana bamuni nafona achiti nenyaya yemusharura kuya kugadzirwa pano. Nyaya vanayo zvindakazvinzwa asi kuti pane zvanzi zvaitika nhasi kurufu makuseni. Dei mamuchiziva zvaitika kurufu nhasi makuseni ka musingambondirambidziki kuenda kurufu. Hakungaregi. Zvamuri kutaura kaizvo. Kune kutaura kuya kusina kunaka. Kucharovana vanhu. Aiwa, haisi nyaya yekuti vanhu vanoda kurovana kana kuti vacharovana. Zvanzi vauraye ng'ombe kurufu nhasi makuseni. Inoda vanhu vanosasika nevane idyazve vachichema ipapo. Musatipedzere nguva kurufu hamusi kuenda mani. Kurufu ndoda kuenda sezvo munoza zvimwe zvinhu so. Okay, kana mati handisi kuenda kurufu zvinedzi ndakuchivafonera. Vafonerei? Kuti ina ndichauya hangu ndabatika navaenzi. Bati kurufuka maifanira kungondienza ndine kurufu. Ndativafonerei? Vana pamuni pamusha pavo vaiva vakangogara. Havauyi pasina baba emusha. Vaingondimirira ndobva kurufu toya totamba midzi dzachidzi. Halo Sawira. Shamari namatambudziko zvemukadzi wako uyu. Very sorry man. Very sorry. Ino Shamari ndaida kuuya kurufu kwako Shamari but ndaita vaenzi saka handichakwanisi kuuya. Very sorry. Very sorry Shamari, wongotoshinga zvinowanikwa. Chiona zvenyaya iripo Shamari. Iwe uchituma vana vako nesadza randaifanira kudya kurufu auye naro kunoku because ndabatika ndaita vaenzi. Watichi? Iwe. Pandakafirwa nemwana hauna kuuya ukadya sadza iri pano parufu pangiwe. Saka rakondora shamse ndati tuma vana vako nesadza randaifanira kudya kurufu vauye naro vandivigire pano ndabatika ndaita vaenzi. Alright, azviti ndakuchuya ndimene manje kurufu kwacho koko. Nditore sadza rangu. Hakuna kwamunoenda imi hakuna kwamunoenda Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Enyu. Contact Creative. Creative Studios. Inabika ma video photo shooting and editing. Ngoravira recipe ya uzosiya futhi. Kuchajura zvinonaka semuchero